kana mbizi. Alright. Ya ipapo ndapanzwa. Pandaunzwisa ndepekuti pamakatangira chaipo chaipo padzinde penyu yomikwata kuti muzonzi patangarudza ya. Okay, okay, patangira rudzi. My God. Alright. Anditi Mussolini unomuziva. Weku history rero. Ehe. Eh ndo ndakanzwa nezvake. Right. Mussolini anga aine vakadzi 3. Mhm. Right. Vana mai vevakadzi vake. Andika. Mhm. Nana baba vacho anditi andikona baba vevakadzi 3 va Mussolini vanga vari sekuru va Hitler. Alright, Hitler right. Uyo ehe saka ndo pakazobva kunetsana kwawo here kana kuti chinzwa right andiyoda uziva patangira rudzi saka vanga vari baba vani va Hitler anditi then Hitler mwana wa Hitler akapuwa munda muAfrica. Hey. Kutanzania. Right. Right. Apuwa munda. Nandika. Mm-hmm. Mwana ya baita tuwa. Akaita tuwa na vake. Alright. Hey. Mwacho ainzi limots. Ni umwa ainzi chaka. Alright. Hey. Chaka. Chaka waka mungu zwele. Chaka. Yeah. Uweka uon formation nika. Yes. Hey. Yes. Uweka uon formation ye uya. Right. Yeah. Chaka anga azu tina muzilikazi. Vaita kakunetana. Right, muzilikazi abva achitamira kupi kwa mutoko. Alright. Kwa mutoko andambotaura ndikati ndobva kwa mutoko. Atamira kwa mutoko anditi ndokwa useke. Zvekuti kana ichiona ana Hitler ndana seku useke. Ndizvapa.